Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mufundisi Isaac Mashinya vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naProclaim Chaora ari kutiisira musign language. Vafundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Ndoda kuchingamidzai vateereri kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti zuva rashe. Okay. Zuva rashe. Tirimo mubhuku razvakazarurwa. Okay. Now pfungwa yekutanga yatingade kuti tibate muhurukuro yedu ndeyekuti takambonzwa muzvikamu zvakapfuura kuti bhuku razvakazarurwa ibhuku rakazara nemifananidzo. Yes. Asi kana maakuridzidza muchaona kuti hazvizi zvese zvirimo mubhuku iri mifananidzo. Okay. Maybe regai semuenzaniso regai tibva tangoverekerwa zvakazarurwa 1 vhesi ya9. Okay. Zvakazarurwa chapter 1 verse 9. Ini Johani hama yenyu mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika noushe nokutsungirira muna Jesu. Ndakanga ndiri pachivi chinonzi Patmos nokuda kweshoko raMwari nokokupupura kwaJesu. Panapa Johani ari kutiudza nzvimbo kwekenge ari. Hanzi ndaive kupi? Patmos. Chitsuwa chinonzi Patmos. Saka Patmos hahusi mufananidzo. Inzvimbo chaiyo chaiyo. Chitori chitsuwa chaicho chainzi Patmos. Okay. Now kana unofanira kuti uzvibvunze mubvunzo kuti pane chikonzero here chaingamutadzisa kuenda kuPatmos. Handiti mazviona. Wotsvaka kuti munguva dzaakararama yaiveko here nzvimbo yainzi Patmos. Kana yaiveko hapana kuti hapana chikonzero chinoita kuti titore Patmos sechirawe. Toda kuti zvinodudzirwa kuti kudii. Sekungoti Jesu akaenda kuCapernaum. Exactly. Yaitovako nzvimbo. Yaitoveko nzvimbo yacho. Ingori narration. Right. Okay. Saka kana uchidzidza bhuku razvakazarurwa manje zvinoda kuti chawaverenga ingochitora semataurirwo achiri kuita. Kunze kwekutenge waona kuti chataurwa apaka hachisanganikwi nacho. Then ndo paunobva waona kuti aiwa uyu mufananidzo unoda kududzirwa. Okay. Handiti mapabata pakajeka. Saka muna zvakazarurwa tinosangana nemifananidzo tigosangana nezvisiri mufananidzo. Okay. Right. Saka rinodzidziwa sei regai tidzokere kupfungwa iyo takamboibata. Okay. Kuna Isaiah 28 vhesi ya10. Isaiah 28 vhesi ya10. Right. Nokuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pomurayiro, murayiro pamusoro pomurayiro, apa zvishoma napapa zvishoma.
Isaiah panapa ari kutiudza nzira inodzidzwa nayo, kwete bhuku razvakazarurwa chete, asi shoko raMwari. Kana muchidzidza bhaibheri zvinoda kuti hanzi apa zvishoma nepapo zvishoma. Handitika chirevo muchichinzanisa nechimwe chirevo, kureva kuti munonotora imwe ndima apo, munotora imwe ndima apo, modziisa pedyo nepedyo, muchinanganidza dzese, muchirechedza pane zvakafanana here mundima idzi, pane zvinoita here sekududzirana madziri. Saka patinenge tichidzidza bhuku razvakazarurwa, tofanira kuti tikambonoverenga kuOld Testament, tonoverenga dzimwe ndima dzemuNew Testament, tichitsvaka ndima dzine mazwi kana anoenderana nezvotaurwa muna zvakazarurwa, kana fungwa, kana kuti chidzidzo chinoenderana, kana kuti pfungwa dzinoenderana. Kureva kuti patinoita zoti bhaibheri riri kuti hatisi kutaura chitsauko chimwe chete, asi tiri kutaura chidzidzo chiri kubuda kuzvitsauko zvakawanda, zvichidudzirana kuti pfungwa ibude tizoti bhaibheri rataura izvi. Right. Now muchaona kuti munhu kana asinganyatsonzwisise dzidziso dzemuOld Testament nedzimwe ndima, maybe mungabatsira here like paarea imufundisi patinotaura nevateereri, area inoita kunge inonetsa kuvatendi, vasingaende kuchechi havasi kunyanyoratidza dambudziko pairi, but vatori kuchechi kare pane pfungwa yavanenge vachiti hatisi pasi pemurayiro. Alright. Inotaurika zvakanyanya. Ndoda kuedza kuona kuti semuenzaniso wamuri kupa kuti munoenzanisa pfungwa, mungatibatsire here, maybe I know maybe pamwe ndakukuburitsai muchidzidzo. Utori correct. Tiverengerei 2 Peter 3 verse 16. Kuti tinyatsobata pfungwa iyoyo. 2 Peter 3 verse 16. Sezvaanotaura munwadhi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi, madziri mune zvinhu zvikukutu kunzwisiswa, zvinominamiswa samamwe magwarovo, navasingazivi nevasina simba kusvikira vaparadzwa. Ndiri kuona nyaya uri kutaura Caston yekuti vatendi kazhinji vanhu vanoverenga bhaibheri. Saka pane ndima dziri muzvinyorwa zvaPaul, hanzi handidzo dzega, hanzi sedzimwewo ndima dzinogona kududzirwa zvisiri izvo nevanoverenga, especially vanenge vasati vanyatsosvika pakunzwisisa. Saka vanonotora dzimwe ndima sedzinonyorwa naPaul, like paanoti murayiro wakapera, hatisiri pasi pemurayiro, vanhu vakasanzwisisa kuti ari kuti kudii. Munhu akauya nekusanzwisisa ikoko, osvikopinda mukudzidza bhuku razvakazarurwa, haafa akarinzwisisa. Handiri pabata. In other words, Peter ari kutopa yambiro kuvatendi vese kuti pamunoverenga tsamba dzaPauro, munofana kucherechedza kuti dzinogona kuminamiswa. Because atotaura panapa kuti tsamba idzi dziri kuminamiswa nevanhu vasingazivi kusvikira vaparadzwa. Saka zvinoda kuti kana vanhu vachiverenga tsamba dzaPaul vochenjerera kusaminamisa, nekuti dzinogona kuminamiswa, vanhu vodudzira kuti hakuchina murayiro. Chimwe chinhu panyaya yawasumudzai mufundisi, chinototyisa panyaya dzaPaul, kune vanhu vachatoraswa nekuda kwemadudziro avakaita tsamba dzaPaul, nekuda kwokuminamisa. Kune vanhu nekuti hanzi zviri kutungamirira mwe kunoparadzwa. Kuparadzwa kurati kubva munhu atsakatika. Kune vamwe vachatotsakatika nekuda kwendima dzaPaul nedzimwewo ndima dzemubhaibheri. Saka kana muchidzidza bhuku razvakazarurwa, ndima dziri muna zvakazarurwa, kune dzimwe dzinojekeswa nedzimwe ndima dziri muna zvakazarurwa. Kana wazoshaya kuti zvakazarurwa hazvidudzire, ukaendawo kuOld Testament kana kune dzimwe ndima dzemuNew Testament dzinoita kuti zvijeke. Apabataka. Saka munhu akauya kubhuku razvakazarurwa, toti atadza kunyatsonzwisisa zviri kutaurwa naPaul. Munhu asinganyatsonzwisisa zvinotaurwa naPaul, akauya kuna zvakazarurwa, haambofa akanzwisisa kuti mark of the beast chii. Haife yakamujekera
kana akauya achiti mitemo yakapera hazvife zvakajeka munhu iye anenge akarasika zvamuchose zvekusafa akadzorwa futi. Handiti mazvionaka. Now pane chimwe chinhu chandoda kuti mundoona kana tikaverenga zvakazarurwa 14 verse 12. Zvakazarurwa 14 verse 12. Tiri papfungwa iyoyo yamasumudza mufundisi yekuti Murayiro. Paul anenge achiti mitemo haisisina basa. Verse 12. Right. Ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari nekutenda kwaJesu. Uri kuona kuti muna zvakazarurwa vari kunzi vatsvene pane zvinhu zviviri zvinowanikwa pavari. Ameno kana wazvibata mashinya. Wanotenda kuna Jesu. One. Wachichengeta mirayiro yaMwari. Zvinhu tu izvozvo kuti munhu anzi mutsvene kana takamira muna zvakazarurwa. Anouya kuzojoina boka revatsvene nekutenda muna Jesu. Saka munhu akanga atenda muna Jesu apinda muruponeso. Asi apinda imomo ajoina timu revanochengeta mitemo yaMwari. Saka munhu akauya kubhuku razvakazarurwa achiti mitemo yakapera, Paul akati mitemo yakapera, haasi kujoina boka revatsvene. Achingomira nekutenda bedzi. Anenge atorasika. Ende zviri kuita sekuti wangange vachitaura kuti Paul zvaakataura kuti zvakapfuura zvemirayiro zvinogona kunge zvakapfuura. Zvinonoramba manje tikaverenga zvakazarurwa yataverenga iyi. Because iri kuratidza upenyu hwekumberi kumazuva ekupedzisira kuine boka revatsvene vanodescribwa sevanhu vanotenda muna Jesu wachichengeta mirayiro yake. Dai yakapera kunguva yaPauro hayaizowanika kunoku ichidescribiwa kunzi vatsvene vanoonekwa nekuchengeta mirayiro yaMwari. Tsinhirai futi nazvakazarurwa 12 verse 17. Zvakazarurwa chapter 12 verse 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari vanobata kupupura kwaJesu. Uri kuona kune boka revanhu vanenge vachirarama mazuva ekupedzisira vachasvota Satani kana matiro kavo. Vaverengwa. Saka hanzi mutenda achabhowa Satani, mutenda anoti anotenda muna Jesu asi achichengeta mitemo yaMwari. Ndokunamata kunobhowa Satani. Kune kumwe kunamata kokuti Satani kana akatarisa anongoti dziri mupadhoki yedu. Anditi wazviona hazvinyanye kumushungurudza because anoziva kuti vari kutenderera vari pedyo nesu. Kana ukangotenda bedzi pasina kuchengetwa kwemitemo. Saka kureva kuti Satani anogona kurega ake vanhu vachitoita zvekunamata zvekuchechi but oita make sure kuti havachengeti mitemo yaMwari. Kunyange wakataura tiri kutenda muna Jesu, tiri kutenda muna Jesu, but kana vasingachengeti mirayiro yaMwari hazvimubhowi, haana basa nazvo, anongoti ndevangu. Ndokabudiro kazviri kuita. Right. Ande tinzwe iye John akanyora zvakazarurwa iri. 1 John 3 verse 4. 1 John 3 verse 4. Mumwe nemumwe unoita zvivi unodarika murayiro. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Andiri kuona iye John wacho munyori wazvakazarurwa anotonzwisisa kuti murayiro uriko. Ndosaka pakutsanangura kuti chitema chii anoti kudarika murayiro. Saka akauya nemunhu manje anti aiwa ndakaverenga pakanyorwa naPaul mutemo hausisina basa, mutemo hauko. Apa atovhiringa apa. Taura. Bhaibheri riri kujekesa. Inini panotondinetsa even kwamuri vateereri kuri kwekuti tamboisa hedu Bhaibheri pasaidi tichingotarisa upenyu hwanhasi kuti muchaona kuti pamakambani chaipo vane macontrols nemitemo. Dzinyika chaidzo dzine mabumbiro emitemo. Ipfungwa yatinei ichiti mutemo hausina basa. I know tine pataverenga pakadaro but tadzamisisa pfungwa wateereri. Tine tichinyatsoti. Because ndinoedza kuimagine kuti statement iroro munhu akaritaura kuti hatisiri pasi pemutemo ari kunyatsoti. Because ndinechedza kufunga mutemo unototi usaurayi. Munhu woti hatisiri pasi pawo. Woti usabe. Saka pastatement iyere yekuti hatisiri pasi ndavhara hangu Bhaibheri ndichedza kufunga kuti munhu ari kuti munhu hazviraramike kuti even pakambani munhu woti hatisi pasi pemutemo pakambani. Munyika chaimo woti hatisi pasi pemutemo. Kwandiri ndotadza kunyatsonoti chiko chiri kurehwa ipapo. Iye watoenda mberi kunoti pakambani nemunyika. Dzokera kupada chaiyo vana vachitamba panzapo.
pada ine mitemo unotonzwa munhu achinzi wadzva kutyora mutemo wepada handiti wazvona saka wozoti unyaya yekuenda kudenga iyo kuti zvigure chaizvo zvine code of conduct munhu anodzingwa kuti iwe hausiri chigure ndawatyora mirayiro yechigure chero webhora chaiwo handiti wazvona maybe vateereri pastatement iro I know kuti pamwe mune makaverenga pari kuita unge tisiri pasi pemutemo but maybe zvinoda kuti wawega imbodzamisa pfungwa unyatsofunga kuti asi ndiri kuti ndikati hatisisiri pasi pemurayiro kunyatsoapply mind chaiko muchaona pane pazvinonotirambira kudai hatifambei ibva waverenga James 2 vhesi ya 10 kuenda pa12 James 2 Jacobo 2 verse 10 to 12 nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvose nokuti iye wakati usaite upombwe ndiyewo wakati usauraya zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya wava mudariki wemurayiro taurai uye itai savanhu vanozotongwa nomurayiro wokusunungurwa. Uri kuona kuti vakomana vese ava vachikandirana nyaya yacho vari kutsimbirira nyaya imwe chete. Kana Mwari akutonga chaanoshandisa mitemo yaakapa vanhu. Andozvona. Ende pamitemo yacho ukatyora 1 pane buedzaniso unozogara uchitaurwa navaparidzi wokuti ukatora nzungu 10 vachitaura pfungwa iyoyo pamirayiro ine gome kuti ukatora nzungu 10 ukadzikanda mukanwa pakaita 1 yakaora paunenge watanga kutsenga unosvipa ngani dzese andowazvona saka ndokavhiringikiro kanoita mitemo ine gome ukangotyora 1 zvatobhaja zvatovhiringa zvese anditowazvona saka munhu paanouya kuzoverenga bhuku razvakazarurwa manje haafaniri kuvhiringwa netsamba dzaPaul kana dzimwe ndima akauya asinganyatsoziva kuti Paul paari kuti hatisiri pasi pemurayiro kana tatenda muna Jesu ari kurevei unouya wakavhiringika zvachese saka bhaibheri rinoda kudzidzwa rese ukanoverenga pandi hatisiri pasi pemurayiro ubva ati ko James ari kuti chiyapa zvaari kuti ukatyora 1 wavhiringa yese kuye John ari kuti chiyapa zvaari kuti zvive kutyora mirayiro saka Paul haangange ari kureva kuti mitemo haina basa pane zvaari kutsanangura wochizvitsvaga zvarehwa kuna Isaya zviya wobva ikoko wakajekerwa kana wouya kuna zvakasarurwa kawani. Right, vateereri toda kutenda tiri muchidzidzo zuva rashe pari kuramba pachinzi tsamba dzaPaul mabhuku akanyorwa naPaul ndivaRoma vaGaratia nanavaKorosi. In case pane dzimwe tsamba dzamuri kusangana nadzo ndo dziri kutonzi ngwarirai zvimwe zvakanyorwa naPaul. Regai timbonzwa kambo toya toenderera mberi nechidzidzo. Tasewai tapumuka kure ndingaona senyinzira yekuwa mudanga dirinzira iliumenyu auyi kuna baba usineni dirinzira datenderezwa nenamo Mwari anondinzwa apo wazhinji wachema dozi wasenyidi dirinzira iliupenyu auyi kuna baba usineni sineni kuna Kristu nzira nedi andi chapumuki ondi isa kuna baba kumusha wembiri
ndiri nzira ndiri upenyu auyi kuna Baba usineni. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zuva rashe. Tiverengerei zvakazarurwa 1 vhesi ya 9 na 10. Zvakazarurwa 1 vhesi 9 na 10. Ini Johani hama yenyu, mugoverani pamwe chete nemi pakutambudzika noushe nokutsungirira muna Jesu. Ndakanga ndiri pachivi chinonzi Patmos nokuda kweshoko raMwari nokokupupura kwaJesu. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe, ndikanzwa shure kwangu izwi guru rinenge serehwamanda. Now bhuku razvakazarurwa pandima yataverengai pane zvinhu zvinenge zvitatu zvabuda. Okay. Pataurwa zvekutambudzika, pakataurwa zveushe, pakataurwa zvekutsungirira. Right. Now muchaona kuti kutambudzika kuri kutaurwa panapa. Pozvanzi vanotsungirira kusvika kumagumo vachaponeswa. Handiti mazvona. Kutambudzika kutaurwa panapa, kutambudzirwa kunamata. Munhu achida kuita zviri kudiwa naMwari. Haisi yekutambudzika kana kuti out of poverty. Aiwa. Otherwise zvaisongoti kana munhu aida kuenda kudenga ingotambudzika. Handizvo zviri kutaurwa panapa kuti vanhu vanotambudzika kuti ashaya sauti obvanza anoenda kudenga nekushaya sauti. Handizvo zviri kutaurwa panapa. Munhu ari kutambudzirwa kuita kuda kwaMwari. Munhu azvimisira kuti inda kuda kufamba sezviri kutaura shoko raMwari. Panotori nehondo inomuka ipapo nekushungurudzwa kunoitwa munhu ari kuda kunamata achiteedzera chokwadi chaMwari. Saka pari kunzi munhu iye anofanira kuti atsungirire. Andinozvona. Nawo kutsungirira hakusi kuti kana wada kutambudzirwa kuita chokwadi ongoti Mwari anozviona, Mwari anozvinzwisisa. Handizvo zviri kutaurwa panapa. Ushe hunorehwa panapa ushe hwekunopinda naJesu. Ndo umambo hwatiri kuvavarira mukati mekurarama kuno. Saka ihwohwo hunotoine maenderwo ahunoitwa ekuti vanhu vadzidziswa mushoko woti Mwari ndazvinzwisisa ndibatsirewo ndoda kuzvitevera. Handiti mazvaonaka. Saka ndo zvinobuda mukati mebhuku razvakazarurwa. But panapa muri kuona kuti Johani ari kuti ari mukutambudzika, adzingirwa kuchitsuwa kusinganakidze. Kuchitsuwa kwacho kwava kusinganakidze kuPatmos kana muchidzidza nenzvimbo iyoyo. Adzingirwa ikoko ari kuPatmos anototi ndike ndiri mumweya. Ranga rakaita sejere. Raitove jeri. Exactly, raitove jeri. Kwaive kutoiswa kujeri kuendeswa kuPatmos. Saka paari kuti ndakanga ndiri mumweya ari kuti pastor. Kuri kuti iye paukama hwake naMwari hauna kuvhiringwa nekujeri kwaakaenda. Munhu uya wekuti dai kwakuri kuyera anga ari pamusoro apo muukama hwake naMwari nemawirirano naMwari. Chirungu apa achiti here I was in the spirit. Ndozvachinoita. Ndizvozvo exactly. Tsanangura nditongona kusiyana kwazvaita naiye zvino. Ameno vateereri kwamunogara munhu akati I was in the spirit naJona ari kuti ndaive in the spirit ari paisland. Ameno inini kwandinotogara kazhinji ukanzwa munhu achiti ndaa mumweya. Hakusi kudonha-donhaka. Kuve mumweya hazvisi kureva kuti munhu akudonha achitaura achidai. Vamwe vanoti kana apinda mumweya anoti pane zvandakuoneswa. Ndozvandiri kuti zviri kusiyana nezvizvi manje izvi kuti because zvinotaurika kazhinji ukanzwa kwanzi anga mumweya ka vari kutoreka pane zvaakutoitika. But apa mabudiro azviri kuita ndezvekuti aitova mumweya he was spiritually uplifted, zvakamuitira zvakanaka naMwari wake even pasina zviri kusunzika
thank you pasina kuzunzika. Now kupinda mumweya kunorehwa panapa munhu ari mudambudziko zvinobatsirwa namweya mutsvene kuti munhu anopuwa kugadzikana, peace. Peace of mind. Chero munhu ari kurwara, ari kurwarirwa, paine zviri kushungurudza zvakamukomberedza, but kugadzikana ikoko ndiko kuti unogona kuti Mwari ndodawo kutenda zvamunondiitira muupenyu hwangu, asi wakakomberedzwa nematambudziko. Anditowazvona, that's being in the spirit, right? Ndo kupinda mumweya kwemhando iri kutaurwa panapa. Now pane chimwe chinhu mweya mutsvene ndiye anogonesa izvozvo, kuti munhu apinde mumweya chero akakomberedzwa nezvinorema. Now pane chimwe chinhu chazonobuda manje pavhesi 10, anobva ati mumweya ndaive mumweya nezuva rashe. Ndo pari kubva chidzidzo ipapa. Nguva yese ndanga ndichiedza kufunga kuti pari kunzi zuva rashe nezvatiri kukurukura zviri kubatana papi. Thank you. Saka musoro wedu wenyaya uri kuti zuva rashe, nanditika. Saka isusu toda kuti titarise Ishe wacho, tigozotarisa zuva racho. Kuti mutsara ukwanewo kuti zuva rashe. Ataure kuti Ishe ari kutaurwa panapa uyo ndiani. Anditi mapabata. Hatidzokere pana zvakazarurwa 1 ipapo ka. Tiverengere vhesi 8. Apa toda kumbotsvaga kuti Ishe ari kutaurwa panapa uyo zvine chekuita nezuva iri ndiani. Zvakazarurwa 1 pavhesi 8. Ndini Alfa na Omega, ndizvo zvinoreva Ishe Mwari, uripo, wakanga uripo, nouchazovapo, wamasimba ose. Panapa ari kutaura, ari kunzi hanzi ndo zvinorevani Ishe Mwari. Ari kuzviti ndini Alfa, ndini Omega. Saka munhu ataura panapa, vhesi rabva rati ndimwari. Ndizvozvo. Anditika batsirai vateereri pamukuti Alpha na Omega. Alpha na Omega muchidimbu tingati anditi susu pa alphabet yedu tinoti A to Z. Saka neimwe nzira ari kuti ndini A ndini Z. Ndo alphabet yechiGreek. Alpha na Omega. Right. Anditozvo. Saka kuri kuti ndini wekutanga seri uko hakuna chiripo. Ndini wekupedzisira mberi uko hakuna chiripo. Zvese zvingawanikwe zviri pakati apa. Amen. Zvabatika kavateereri kuti panonzi Alpha na Omega mavara yechiGreek kuti dai kuri kunoku mumutauro wedu patinoti A B C D tosvika kuna Z. Alpha manje ndo kuna A uko. Omega ndo kuna Z kwekupedzisa. Saka Mwari akati ndine Alpha na Omega. Ari kuedza kureva kuti kwekutanga kwacho ndini, kumagumo ndini, pakati apa ndini, kureva kuti seruko hakuna chimwe kunze kwaMwari. Mataurire kuti ndiye mavambo nemagumo amenosvika asi zvabatika. Yes, ati saka ndiye ataura panapa akati ndini Ishe Mwari. Right. Then chiverengai tiri pachapter 1 ipapo ka. Toda kuti muverenge verse 12 na 13 mugotiverengera 17 na 18. Tiri pana zvakazarurwa 1. Zvakazarurwa 1 verse 12 na 13. Ndikatendeuka kuti ndione inzwi rakataura neni. Ndakati ndatendeuka, ndikaona zvigadziko zvemwenje zvinomwe zvendarama. Nepakati pezvigadziko zvemwenje, mumwe wakafanana nomwanakomana wemunhu, akafuka nguo yakasvikira kutsoka, akazvisunga napachipfuva nebhanhire rendarama. 17 na 18. 17 na 18. Ndakati ndichimuona, ndikawira pasi patsoka dzake sendinenge ndafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu, akati, usatya, ndini wokutanga nowokupedzisira, naiye mupenyu. Ndakanga ndafa, tarira ndiri mupenyu nokusingaperi-peri, ndine kii dzorufu neHadesi. Johani paakanzwa kuti ndini Alpha na Omega, anotiye ndakacheuka kuti ndione kuti ndiani ari kutaura. Paakacheuka hanzi ndobva ndaona mwanakomana womunhu. Izvi zvaitonyatsoitika paisland yePatmos. Ari paPatmos. Right. Ndobva aona Jesu. Handitozvona. Ndobva amuti ndini ndakambofa ndikamuka. Saka Ishe ari kutaura panapa. Ari kuti ndini Mwari, ndini Alpha, ndini Omega. Ndini wekutanga, ndini wekupedzisira.
akambofa akamuka ndiJesu. Saka ushe hwatiri kutarisa tiri panapa muna zvakazarurwa tiri kutarisa ushe hwaJesu Kristu mwanakomana waMwari kana kuti ushe hwaMwari. Okay. Ndosaka vhesi 8 yatanga kuratidza kuti Ishe ari kutaurwa nezvake uyu ati ndini Mwari wamasimba ose, Alpha na Omega. Then verse 12 na 13 yobva yazoti akatendeuka ndokutarisa ati ndini Mwari uya kwakona ndiye mwanakomana waMwari. Saka kureva kuti ndiJesu Kristu ndiye ari kunzi zvakare Mwari. Right. Saka pajeka kaipapo vateka anditika handei pamberi manje. Saka Ishe taanaye ndiJesu, asi musoro wenyu uri kuti zuva rashe. Chiendai pana Mark 2 verse 28. Mark 2 verse 28. Naizvozvo mwanakomana womunhu ndiye Ishe wesabata avo. Ishe taanaye ndiye Jesu Kristu handitika. Saka taakunotsvaga zuva odzi panapa mwanakomana wemunhu iye Jesu Kristu ndiye Ishe wesabata avo. Kuti Ishe wesabata zvinorevei? Exodus 20 verse 10a. Exodus 20 verse 10. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Saka kana achinzi ndiye Ishe wesabata, kana tadzokera kuna Exodus zvinonzi sabata ndiro zuva rechinomwe, ndo sabata raJehovha Mwari. Sabata raJehovha Mwari ndo sabata raJesu Kristu, nekuti Mwari naJesu Kristu munhu wani. Saka ari kunzi ndiye Ishe wesabata avo, kureva kuti ndiye Ishe wezuva rechinomwe pavhiki. Zvakajeka kaizvo. Handei tione pana Genesis 2 vhesi ya 1 to 3 na Isaiah 58 verse 13. Genesis 2 verse 1 to 3. Denga nenyika zvikapera saizvozvo neuzhinji hwazvo, Mwari akapedza basa rake raakaita nemusi wechinomwe, akazorora nemusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nekuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nekuita iye Mwari. Isaiah 58 verse 13. Toda kuti tingodziverenga dziri pamwe chete. Pane fungwa inobuda pandima mbiri idzodzidzi. Now chekutanga pataverenga kuna Exodus 20 kwabuda fungwa yekuti iyo zuva rechinomwe revhiki ndiro sabata. Right. Handitika. Isusu tanzwa kuti mwanakomana waMwari Jesu Kristu ndiishe wesabata. Sabata riri zuva rechinomwe revhiki. Kureva kuti Jesu ndiishe wezuva rechinomwe revhiki. Ndizvozvo. Pajeka kapo. Right. Maverenga Genesis 2 verse 1 to 3. Mwari achita basa rake rekusika. Pavhiki ndobva atsaura zuva 1 rechi7. Ndobva arikomborera. Ndobva azorora mariri. Isaiah 58 verse 13. Kutsaura kwaakariita nekurikomborera inzwai Isaiah kuti anoti kudii. Isaiah 58 verse ndeya 13. Kana uchidzora gumbo rako pazuva resabata, kuti urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene, uchiti sabata izuva rinofadza, nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa, uchirikudza usingaiti zvaunoda kana kutsvaka zvinokufadza kana kutaura mashoko ako. Saka sabata manje rinobva ranzi izuva dzvene rani? RaJehovha. Ndikanda ranzi nderaJehovha, harisire vanhu. nderaJesu. Mapabata aka. Harisire chechi. Ende vanhu unoziva zvakajairika zvinhu vabva vadzi ndo sabata yekuchechi kwavo, isu tine sabata yekuchechi kwedu. Sabata parakaiswa kuna Genesis kwakusina kana chechi 1 yanga machechi, kwakusina machechi akawanda sezvatiri kuona zvinezvi. Andizvo paingoona Mwari nevanhu vanga asika. Mapabata aka. Saka kana zvichinzi sabata remusi wechinomwe wevhiki izuva dzvene raJehovha Mwari. Saka kureva kuti pasa zvamuri kutaura apa ndezvekuti hakuna munhu angakleme kuti ndine sabata pane zvekunamata Mwari. Nokuti vhesi iri kuti
iri izuva dzvene raJehovha. Saka kureva kuti rinongova 1 zuva resabata raJehovha. Hakuna chechi ine sabata rayo. Sabata nderamwari. Sabata nderamwari. But ndaita mubvunzo 2 wafundisi. Wekutanga uri kuti mona zviri kunyatsa imimi ndikuona muri kupinda munyaya yenyu, muri kunyatsa ndikuona pamuri kutaura kudai mapoints enyu ari kuwirirana. But tine dambudziko rekuti vatendi vazhinji especially munyika yedu, manzwa pandati vazhinji, vazhinji chaizvo havashandise bhaibheri riri kuburitsa izvi. Panoitwa sei? Because munoona zvikuitika kana bhaibheri iro rinonyatsotsanangura zuva rashe rekumunamata zvichibuda mubhaibheri, but bhaibheri risingashandiswe pavatendi, hapana here njodzi yekukaruka maakutoita zvinhu ka? But zvezvo zvekuti anoona vana kana vachienda kuexam vaakunyora vanopiwa ningi inenge ichiratidza matimetable yekuti metsi dzichanyorwa musi wakati nenguva yakati. Saka iwo unenge wakatositadha metsi uchidzinyora stereki, but worega kuzopiwa chinonzi chipepa chaichi. Hapana njodzi here kuti unogona kutenda uchiti uri kunonyora metsi onzi dzakanyorwa nezuro. Ikoko zvauri kuvhunza Betera, kwakamboita umwe ticha akanga aine experience yekuticha aane makore. Inoziva kuti kana munhu ukaramba uchiticha nyaya imwe chete kazvinopedzisira zvaamo musoro. Saka zvakazoitika ndezvekuti rimwe gore ticha haana kutarisa syllabus yakabva kuministry, ndokungorova achiticha semakore ese. But chakazonetsa ndechekuti vana vake gore iroro munhu aisita 100% pasi, gore iroro kwakafoirwa. Vanhu vozonotsvaga kuti chii, ndokuona kuti zvakataurwa musyllabus zvitsva zvakaintroduced ndo zvakavhunzwa muexam. New curriculum. Yakachinja mbichana. But ticha haana kutarisa musyllabus kuti aone curriculum yauya. Handitozvo. Saka mutungamiriri munyaya dzekunamata asingashandise bhaibheri, kana vana vaakunotestwa zvekuenda muumambo hwaMesiya, pane dambudziko. Saka vanhu vanofanira kutokurudzirwa nekukurudzirana kuti panyaya dzekunamata syllabus yedu ndiyo iyi. Musaiginowe bhaibheri chero munhu achishumaira zvakaita sei, chero mufundisi akangwara zvakadii, bhaibheri musarisiya. Iye Jesu chaiye ari Mwari airiwerenga. Mukaverenga kuna Ruka kunonzi mweya utori pamusoro pake, abva kunotsanya kwe40 days akaenda kuchechi akanowerenga. Iwo wangotsanya kwe2 days chete kuti harina basa. Ipapo pangwarire Betera. Vateereri, tiri pachidzidzo zuva rashe, regai timbonzwa kambo toya toenderera mberi. Ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro, pamsana popemudza wake ndichagara kumushako. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinofara ngekuti Jesu auya kundiponesa, ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira. Ndaponeswa ngero parake renyenye, ndaponeswa sendichiri mwana wake. Ndinotondera muponesi, ndichiri kufunga ndiye, ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake. Ndaponeswa
ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngeropa rake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake. Tinomuchingamidza zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehuruguru yedu zuva rashe. Right, vafundisi paya ndanga ndine mumwe mubvunzo ndaitawo kutanga wamati zvine njodzi kusashandisa bhaibheri. Wechipiri wanga uri wekuti Ishe uyu patiri kuti zuva rashe ndiMwari ndiJesu. Zuva racho ndereSabata, ripi racho rechinomwe revhiki. But pane kutaurika kune kuri muvateereri kwekuti kalenda rakachinja zvine influence yakadii pachidzidzo chenyu? Aiwa, izvo zvichajeka patiri kufamba nehurukuro dzedu mfundisi. Ini ndozoshaya hangu time yekutsanangurira nevanhu ka. But kwandiri ndomboona kunge isiri nyaya yemakalenda ayo. Maybe muzotibatsira. Aiwa, zvinoenda patakuenda iye zvinezvi ndofunga mubvunzo wako unosara wapindurika. Ipi muchikamu chinechi tiverengere Exodus 20 vhesi ya8 kuenda pana 11. Zuva rashe ndo musoro wenyaya. Exodus 20 vhesi 8 to 11. Rangarira zuva reSabata kuti urichengeteriwe dzvene, ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuyo zvako, kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Nokuti nemazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi, negungwa, nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Right. Pamirayiro ine 10 pama10 commandments, murayiro unonyanya kunetsa pakati pevatendi murayiro wechi4 ndiwoyo wabva kuverengwa naMashinya. Unotaura pamusoro pezuva reSabata. Pane kunetseka kuri pakati pevanonamata. Bhaibheri kana tichiriverenga rinoisa pachena kuti zuva rashe nderipi racho. Handitika sekudzidza kwatiri kuita. Vazhinji kudarika kwavanoita mutemo iwoyo wechi4 vanotoutyora. Vazhinji vanoutyora nekusaziva. Kunyange kuine vamwe havo vanotoziva asi vachityora because kwavari kunamata iproject. Pane vamwe vekuti anenge aziva. Musati maenda mberi mungavabatsire sei wekuti anobva ati nyaya iyi yandijekera pastor, but inini ndinopiwa off musi wakati. Saka Sabata raMwari nditori kubasa andipiwe off ipapo. Right. Chinenge chakudiwa ndokwatatangira nyaya yedu muchikamu chekutanga. Panzi zvinoda kutsungirira kuita zvinhu zvaMwari. Because panenge nevatenzi vairika kuti Mwari muridzi weSabata nemuridzi wekambani iwowo pakati. Handiti mazviona. Saka iyo inoda kusiyirwa munhu nemunhu ega. Because vanhu chavanoitira kana tichidzidzisa shoko soka vanoti Mwari ndibetsere ndoda kunatsonzwisisa. But Jesu anoti kunzwa nekuita. Saka kana wanzwisisa unofanira kuita. Saka munhu haafaniri kudzoka futi kwauri kusvikoti saka ndoita sei. Kunotori nevanhu vazhinji pastor
panyaya iri kutaurwa napastor Beterai, wakanga wasingachengeti sabata iri ndokudzidziswa ndokubva waziva, ndokuchizoti kumabasa kwawo nekune zvimwe nzvimbo zvawainge vachishandira kwaiwamanikidza kuuya kumabasa nesabata. Vamwe vacho wakabva wagadzirisa wakati zviri nani kuteerera Mwari ndokubva azovavhurira zvikomborero zvemabasa epamusoro kudarika yavanga vainavo. Ndokaiturike kutenda. Alright, tinoda kutenda. Saka panapa tiri kudzidza pamurayiro wechina. Handiteka. Murayiro wechina unotaura nezvesabata. Right? Isusu musoro wenyaya uri kuti zuva rashe. Tanzwa kuti Ishe uyu ndiJesu. Ane zuva rake. Handiteka. Bhuku razvakazarurwa rinotaura kuti kune zuva rinonzi rashe. Asi Bhaibheri rinotibatsira manje kuti tizive kuti zuva rashe iri izuva ripi. Maybe tingada kudzokorora Exodus 20 verse 10. Ungaida kutaura ngativerengerwe. Alright. Exodus 20 verse 10. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuyo zvako, kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Right. Iri kuti asi zuva rechinomwe ndiro sabata raJehovha Mwari. Mapaonaka. Saka Bhaibheri harisiye vanhu vachiita zvekugesa. Ndosaka Isaya ati torai chimwe apo muchiverenga futi apo. Kuna zvakazarurwa kana kwangonzi zuva rashe. Maka obva ati Ishe wacho ari Jesu Kristu, zuva rake ndere sabata. Izi tobva tatsvaga manje mudzokera kuna Exodus wazanzi izuva rechi7. Handiti muri kuona? Saka matsamba anenge achigambana achipupurirana kuti zviende pachena. Na ukachitarisa manje pavatendi, pane vanonamata vachitenda muna Jesu. Vamwe vanoti Friday ndo sabata. Alright. Koitawo rimwe boka revatendi vanoti Saturday ndo sabata. Koita rimwe boka zvakare revatendi vanoti Sunday ndo sabata. Okay. Saka maboka matatu. Ende mazuva acho avari kuchengeta hazi kure nekure, ari padhuze nepadhuze. Handiti mazviona. Asi vese vanenge vakabata maBhaibheri. Mukauya kuBhaibheri roti chavari kuchengetera, vamwe vachiti Friday, vamwe vachiti Saturday, vamwe vachiti Sunday, vanonzwisisa kuti Mwari wavari kunamata ane zuva rake resabata. Vanozvinzwisisa. Handiti mazviona. Saka zvakakosha manje hazvisi zvekunovhunza vanhu. Because mukaenda kuvanhuka, uyo ari kuchengeta Sunday anongoti Sunday ndiro. Ari kuchengeta Saturday anongoti Saturday ndizvo. Ari kuchengeta Friday anongoti Friday ndizvo. Handiti mazviona. Saka munosiya ari mangange. Ipapo pastor, musati maenda mberi mirai ndibhota anoateereri. Ipfungwa yaimboya kare vateereri, pane pekuti nyaya yesabata apa yaitaurwa. Pane pfungwa dzinogona kutaurika dzekuti munhu unongoverenga rako rawaita rechi7 iroro urichengeta. Chinoburitsa kuti pfungwa iyoyoyo haina kunyatsa kuswatuka ndechekuti sei pavanhu vese munhu akada kutangira paatangira kusina anomboita rechi7 iri Tuesday. Ameno makapozwa. Nonzwa munhu achiti ko ndikatanga hangu kungoti rangu rekutanga nderiri. But uchanoti vese nyango tikavadai zvainzi zvinobvumidzwa kuti oraiti munhu chuza rako. Muchanoti vese iri kungoswera paFriday, Saturday, Sunday. Kutoradza kuti pane kapfungwa kekuzviziva kuti Mwari ane rechi7 harisi rekuti iwewe rawangofunga. Because handisati ndambonzwawo munhu anoti inini rangu rechi7 imandi. Ndikutonetseka. Pastor Betira, zvinhu zvese zvine pezvinotangira. Okay. Even kupfeka boots chaiko. Hautangi wapfeka boots wozopfeka masocks. Alright. Unotanga nezvinotanga. Pane pekutangira. Chero kumutsa mota chaiko. Haungonopfekeri makii pese pese. Okay. Pane pekutonotangira peunonopfekera kuti zvitange. Saka pakuverengwa kwevhiki, vhiki rine parinotangira. Hatigoni kungoti totangira pese pese kuverenga vhiki. Hazvizowo ine meaning. Alright. Okay. Pane pekutangira tozoenda mberi.
Alright. Right. Saka Pastor Rhodes mati mimi muri kunyanya kushandisa mazuva matatu. Mati vazhinji vari kuti Friday, vamwe voti Saturday, vamwe voti Sunday. Right. Hapana ve Tuesday. Aiwa, Tuesday, Wednesday, Thursday hakuna. Saka chitibatsirai pamazuva matatu iwaya. Regai tinde muBhaibheri manje ritibatsire. Toda kuenda kuna Mark 15. Kubva pavhesi ya 42 kuenda pa 45. Mark 15 verse 42. Zvino ava madeko zvarakanga riri zuva rokugadzirira ndokuti rinotangira Sabata. Josefa waArimatea, mumwe wamakurukota, munhu wakakudzwa, iye amene wakanga achigarirawo ushe hwaMwari, wakauya akapinda nekutsunga kuna Pirato, akakumbira mutumbi waJesu. Pirato akashamiswa achinzwa kuti wakanga atofa. Akadana mukuru wezana akamubvunza kana akanguva afa. Zvino akati azvinzwa kumukuru wezana, akapa Josefa mutumbi. Panapa tiri kutaurirwa nekufa kwakaita Kristu pamuchinjikwa. Yes. Vatendi vazhinji vanotenderana kuti Kristu akafa iri Friday. Ndosaka vanhu pavanocherechedza zororo reEaster vanoitanga neGood Friday. Okay. Good pakuti ndo patakafirwa zvivi zvedu. Alright. Handiti mapabata. Saka Friday akafa Jesu. Bhaibheri rati pavhesi 42. Zvino zvarakanga riri zuva rokugadzirira ndokuti rinotangira Sabata. Friday afa Jesu uri kunzi waiva musi wekugadzirira. Ndo zvinoreva kuti musi unotangira Sabata. Kana muchiverenga muchirungu inoti icho, which means the day before the Sabbath. Okay. Kurava kuti Friday ka izuva. Isiri kutsvaga zuva rashe. Friday izuva. Ndo rashe here. Bhaibheri roti rinotanga, rinouya before zuva rashe. Rinouya before Sabata. Okay. Saka kana richiuya before haingave Sabata. Saka ibve mataura udaruka po ndo zvatobuda kana. Ivi muri kuita kunge zvinonzi inini nemi muno mustudio tiri kukonana. Patiri kuita chidzidzoka toda kuti zvimwe zvacho zvibatsiro vateereri. Saka isi Sabata. Izuva ranzi rinotangira Sabata. It's a day before the Sabbath. Saka tatine 3. Right. Saka pavarume vatatu vakamira mberi kwedu. Vanoti umwe Friday, umwe Saturday, umwe Sunday. Right. Uyu Friday uyanzi hasiri murume wamuri kutsvaga. Right. Saka ngaagare zvake pasi. Kosara 2. Kosara 2. Zviri kubatika kavateereri kuti pakutsvaga zuva rashe, zuva reSabata, Friday agone kuwanikwa apa because Friday yatonzi a day before the Sabbath. Saka weFriday tamugadzika pasi kwasara 2. Kwasara weSaturday neSunday. Saka hatimboenda paSunday pakamuka Jesu. Anditeka pana Mark 16 verse 1 na 2 muverenga verse 5 verse 6 neverse 9. Mark 16 verse 1. Sabata yakati yapfuura, Maria Magadharini naMaria mai vaJakobho naSaromu vakatenga zvinonhuhwira kuti vaende kuzomuzodza. Mangwanani nemusi wekutanga wevhiki vakaenda kubwiro zuva robuda. Vakapinda mubwiro vakaona jaya rakanga rigere kurudyi rakapfeka nguo chena yakareba vakavhunduka. Rikati kwavari, musavhunduke, munotsvaka Jesu weNazareti wakanga aroyerwa pamuchinjiko. Wamuka hapo pano, tarirai pavakanga vamuisa. Zvino akati amuka mangwanani nemusi wekutanga wevhiki, akazviratidza pakutanga kuna Maria Magadharini. Panapa musi wamuka Jesu. Kubva pavhesi 1 iri kuti Sabata yekenge yapfuura. Yes. Vatendi vanobvumirana kuti Jesu akamuka musi weSunday. Anditeka Bhaibheri robva rati paSunday ipapa pakamuka Jesu apa. Sabata ranga ratoita sei? Rapfuura. Andivasona. Zvichireva kuti kana tiri kutsvaga Sabata, tikanosvika kuSunday munonzi aiwa madarika. Sabata riri shure. Ende paSunday pacho pabva panzi ifirst day. Hanzi nderekutanga revhiki. Apa hanzi ndo musi wekutanga. Kureva kuti kana muchida kuziva vhiki kuti zuva rekutanga nderipi, rechi7 nderipi, ndiwambobvunza kuti koma karenda chichi. Kana tichiverenga vhiki remubhaibheri, makarenda vanhu vanogona kuti nyika nenyika vati isu redu taakutanga Monday, mwaita kutanga Tuesday, mwaita kutanga Wednesday, asi munodzokera mubhaibheri. Okay. Vhiki remubhaibheri rinotangwa
kuti musi weSunday day 1. Okay. 7 unobva waita musi weSaturday. Right. Saka panapa pavarume 2 vanga vasara vamire mberi kwedu. Saturday na Sunday. Sunday Bible riri kuburitsa kuti munenga matodarika Sabata. Okay. Saka Sunday anobva agara pasi. Kosara Saturday. Right. Saka Sabata raMwari izuva rekuti kana tasvika paFriday richiri kumberi. Kana tikamhanya tikanosvika kuSunday tatorisiya kumashure. Okay. Ende nerombo rakanaka pakati peFriday neSunday panongova nedei rimwe chete. Saturday. Ndiye Saturday asara akamira mudariro. Ndozuva rechinomwe. Ndozuva rechi7. Ndikuona nguva dzedu dzafamba pastor. Chindibatsirai apo. Anokona zvabuda mubhaibheri izvi. Kuvateereri zvine zvazviri kureva. Zvekuti zvinobva zvabvunza mumwe mubvunzo. Ndomubvunzo yataitomboona kare. Unenge watoona kuti kwananga nyaya yekundakuona. Saka unobva wati saka imwe wafundisi muda kureva kuti vanhu vese vari kukanganisa. Amenoti vanenge vachinzi vesava ndivapasi ndo zvandaitomboitawo kare kuti vesava. Because unenge watoona zvareva chidzidzo. Pane maonero aunenge watoita. Saka panoitwa sei pastor? Now kana tiri ipapo inini pandatoti vesava matonzwisisa ndakunzwa. Chinodikwa Caston munyaya dzekunamata. Hakufaniri kunyanya kukosheswa manhamba kana uwandu hwavanhu. Okay. Mukadzokera kunguva yaNoa. Pakaitika murove uya. Vanhu vakapinda mungarava vaingova 8 bedzi. Vakanyudzwa nemvura. Ruzhinji. Vanga vakawanda. Bhaibheri ratombotaura namba dzavo. Saka kuwanda handiko kunoreva kuti pari correct. Pari correct panozikamwa nekudzidza sezvatiri kuita. Mukaenda muSodhomu neGomora chaiko namaguta akapoteredza paakaparadzwa, kugombo kwakangonosvika vanhu 3 chete. Pati rumwe rudende rwese hatitomboudzwi nhamba yacho. Saka iwe ukagara uri munhu anoda kutaimira kwakawanda vanhu, chokwadi chaMwari hachivhoterwe Caston. Mashinya tikamuti mirapo toisa vanhu 10 panapo toti vhotai, Mashinya murume here kana kuti mukadzi. 9 wobva wati mukadzi. 1 woti murume. Ari correct ndiani? Ndiwana ati murume. Ndiwani madikwe ngoti tinga 9 vangabva varasika here. Kuwanda hakuna basa. Ameno ndofunga ndapindura. Aiwa ndakunzwa yafundisi. Vateereri chidzidzo zuva rashe chapera chichidai. Johani paive pachitsuva chePatmos ari mumweya pazuva rashe. Zuva rashe racho taona kuti Ishe uyu ndiye Jesu, Mwari akasika. Iye akabva ati ndiri Ishe weSabata. Sabata ndoripi zuva racho? Zvikanzi naExodo ndorechinomwe revhiki. Saka ndo zuva rashe, Sabata remubhaibheri. Zvazonobuda kuti munyika medu muno nemadedzi ratinoita mazuva ano ndo yatinoti Saturday. Dai Mwari akukomborai. Kune zvimwe zvidzidzo zvinogona kubatsira kuti nyaya dzakadai dzijeke kwamuri. Pastor Rhodes vachakupai mafoni namba ekuti mukaisa mameseji kana kuti mukafona, tinokupai malinki ekuti mupinde mumagrupu mowana zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure zvinobatsira panyaya dzakada kufanana neengeri mukati mehurukuro. Dai Mwari akukomborerai. Torai nhare idzi 0774 561 181. 0774 561 181. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Tibatei panhare idzodzi. Mwari ngavakuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda ndibata ndimwe dombo ndiwikende ndimwe motungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu
unganyaradzenyanga mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza mananda aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira